Tazaku no one who could disagree. And it. And who won't have any garden? What? Why about it? Yeah, man. Who are you? I love you. And did you learn to be better? Who am I better than you? Ade, sagaiwo unofana kuti kana wakagara gitari nobati wazo go iri rogo ira kuri nengera kabata kunogupa. Then iri ndori nori dza ufana kuguma mapika. Kone ichi chiri mwapo icho. Icho cho unochidai ndokuti chiri gare pagumo. Unofana kupina mwapo. Eh zveche mwapo. Apa pa apa zvofana unofana kupina mwapo era. Aiwa. Aiwa. Handi apa paka dere. Munane maridzira yake chimbotera kanji kudzidzewa ndiri. Kana wazogona iwo uchadzidza mwapo. Pane magitari aida tonoridza kwatsombe isusa anenge aine unochisa mwapo. Ora kuti dzapedze nguva ora mina ndisema. Mbona ya o. Chakadai so. Alright. Uyo chako kunyasa kudzosera roko dai so oyasoridza zvakanaka uchibata tuma keys uchichuna chuna ndo wakutonzidzira. Mbara ini ndo zvinzwa zvingati zvekuti kana chikudzidzisa chinhu chaida kuti zvinzwisise. Imari kuenda kustudio kubata ndo kuti zvinokwenda. Kamupesa kana ndi size. Ndokona kutsemura ndo ndo kunyare ndo kuti muri kule. Vaitu kuridzira zvedu maseli ndi. Ndira ndikutaurira zvinoitwa. Muda woita sei? Gitara kunofana kubata pa gitara. Ande chisungura mabatire waiwa. Haa. Imi munoze mabatira ngwere. Iwe, kana tara mabati chizungura ndikuti udadzidza gitare kana ndirikuziya. Ha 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 ha. Ndipindiro isi. Ndipindiro zvandoti ndati iwe unokudzidza udadzidza gitare kana urikugona kana. Ndirakudzidza lafuti ndagara ndogona keni. Ndakadzidziswa. Saka unodzidzira ndikudzidzisa pana paiwe uchiti unogona. Aiwa, ndadoto kupanika mukakakaka kandiro ndakaka chizungura ndoti. Uchazonitsamwisa. Ndadoto zvinzvizira. Imari irikubuda. Mari haizi kungonongwa pano. Ndichakutsemura. Handikutokutaurira. Ndimakani ndidzingwe na simplex last time babe. Murukangano. Urikona ndiri. Ukangana makafarisa mukadanzi chichi pepe. Chimbonyarira ndikutaurire. Dambudziko rako ndiri kuti iwe unononoka kunzwisisa. Haa. Unotora 3 days yadzo kunzwisisa chinhu chataura. Mwana chapa kudzosera mombe dzedzi makadzosera. Makadzosera here mombe? Imboridza gitara zvemombe zvine basa rine mombe here? Ndiridze. Mira ndiridze. Une mombe ndiridze. Makandi nyepera. Muchandipa. Haa. Ini iwe mbana iwe kaiwe. Ndirokuna kutsemura zvino. This time ndinokuti. Haa, unzana gitara kana wagara uchiziya. Tange madzosera mombe. Kana wagara uchiziya. Inzwa ndikutaurira. Kana wagara uchiziya wandikudzidzisa gitara. Imari yatoda kuenda kuzvidzi. Anga isokona kuti zviregera futi zvekuzvidzi zvakare kana zvino. Aiwa, mabati racho amuru nditi ndiite ini ndozvisa here ini. Unojaira sizvo zvidzidzira ndikudzidzisa kuti jaire. Ini ndidongo ini kapani kanga instrument kandirungoda chete. Kanga dzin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 z
Mujhe mujhe. Kuma. Madziga. Madziga. Zino maje kuna adina maje ya kamguru. Mugara babi maje. Bisega seling dona wagare. Seling dona shiki. Meno ga kebu gana babi babi. Meno gana babi chaku jau. Is the last time I got it? What I'm saying, Mombi Mombi Chicha, I'm not going to be the same Mombi Zachop. Mombi Zachop. And the baby Mangadi, the one, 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 the Umbai itu kan wanita seperti ini, gua kudu ya. Udah ada tidak ini, orang kan sudah bosan budiman. Manja wanita itu tidak sesuatu sungguh. Cerita soal kita nampak mana? Yang mana? Cerita. Saya usah kalian suci. Saya mulai suci. Yang mana? Yang mana? Mukoma, mukoma nanti. Jadi orang yang aku boleh tidak panah. Tapi kamu bawa susu ini ke juri korek. Mana kak? Ini sudah rumput fungga. Dua fungga saya beri akhirnya aku domo gaya kok. Ah ah ah. Ini juga yang mana aku mereka dah aku domo gaya. Sorry kulit itu rumputnya zung. Ini juga. Ah ah. Ayo anda aku tahu aku zin. Ini sudah sunyi tuh zin manji manji. Zin dia sunyi zin sungguh zin dah. Ayo. Ah mukoma. Ini ni orang. Ini ni. Asim lembo. Mukoma. Ini ni rumput yang macam dia. Kamu sekarang ni dressing. Dari saya. Dari saya suka fikir kamu nasi nunggu aku zin rumput yang sungguh. Rumput yang macam jitu mukoma. Jadi, jom kita berjaga bayu.
Please, kan. Bata gitar. Bata gitar.